President Idi Mnangagwa vochemera kuti US ibvise masanctions akaimpoziwa on Zimbabwe achiti arukanganisa nyika kutereka kuita economic development. Sanapinda mu speech yakadeliverwa na Idi Mnangagwa ku summit ku South Korea. Vanotibva subscribe like turn on the bell icon. Notimonyongwa muchinzi. President Emerson Mnangagwa is called for the removal of sanctions on Zimbabwe, emphasizing the country's commitment to enhancing collaboration with Korea and other nations to achieve shared growth and prosperity. Addressing delegations at the inaugural Korea-Africa Summit in Seoul, the president highlighted Zimbabwe's openness for business. He lamented that the illegal sanctions imposed by some Western countries over the past 23 years have hindered progress, counteracting the summer's theme of mutual benefit and development. Saka ndo mashoko Idi Mnangagwa pa Africa Korea Summit avakauya vataura vachiti sanctions akaisiwa pa Zimbabwe nema Western countries ndo ari kuhinda success munyika yedu, achiti is open for any collaboration with Korea kuti vaite mubatanidzwa kuti vakwanise kumuvha kuita mberi kuti nyika yeZimbabwe wane development. Mashoko atakuwa na Idi Mnangagwa. Motudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awa. Pindai comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.